chokwadi chobuda pachena panguva ine yatiri kuona kuti aiwa the standardism yava yakanyatsokubuda pachena kuti aiwa VP Constantino Chiwenga nemutungamiriri wenyika Emmerson Mnangagwa panguva inoi aiwa vava nevanhu vavo vavatoshanda kuti aiwa kune vamwe vari kusapota the leader vaED Mnangagwa, kune vamwe vari kusapota aiwa Vice President Constantino Chiwenga. When the ruling party ZANU-PF as factionalism is growing, sanapinda mashoko ari kunyatsokubuda panguva inoi kuti aiwa this is no longer one party. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa the standard anoposta these two leaders wamuri kuona ava kudanyira achiti ZANU-PF is now divided into two distinct factions, with the one pushing for the 82-year-old ruler to hang on to power, while another wants the VP Constantino Chiwenga to succeed him. Domashko kuda panguva ine chibdam standard achinzi aiwa chokwadi chavapo, people they are seeing aiwa mapolitical meetings they are being scheduled and they cancelled because vari kutoona kuti aiwa they might fail to control the meetings just because zvangova pachena, even if they are trying to bribe vanhu vachipuwa land vachipuwa mari, but people they are not satisfied. Vanyatsokuona kuti aiwa kunyange tikatengesa but that doesn't guarantee our future. Tomorrow we can wake up being fired, but why instead these people on power? Mashoko ari kunyatsokuoneka kunzi aiwa these two factions avapo, vamwe vachisapota mutungamiriri wenyika for 2030 ndozvigananda, vamwe vachisapota aiwa kuti aiwa he must be succeeded by VP Constantino Chiwenga. This is the latest vision iri kuonekwa kunzi aiwa kubvira ZANU-PF ichivambwa pava nechaos. Iri kunyatsokuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF is now overturning, everything is now collapsing. Panapa people they are watching the space vachiona kuti zvichagumira kupi. Panokuonekwa kunzi pane ma-attacks nema-pegs ari kuonekwa ari kuataka VP Constantino Chiwenga, his allies. Tiri kuona kuti each and every day they are vachingoonekwa, they are being fired, eliminated or whatsoever. But panguva inoi people they are watching VP Constantino Chiwenga's moves kuti aiwa VP is he going to make it. Panguva inoi pari kuonekwa kuti even pama-meetings nema-rallies VP Constantino Chiwenga is no longer eating there. He's coming with his own bottle of water, it might be tea, it might be drink and food. Haachambotrust aiwa these people from the ruling party ZANU-PF. Tudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinai comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell.